Makadi boys ne girls kwese kwa muri koko wakomana ne vasikana munofara here. Nasi ndawe ne mushomo yanetsa vanhu vakawanda. Factorize yacho kanzi factorize x squared minus y squared. Then b kanzi given that x minus y is equals to 4 and x squared minus y squared is equals to 20. Find the value of x and y. Right, saka zvachaita panapa toda kusolva mesi. Taisolva then tichabva taprova sezvandogara chikudzai kuti hakuna metse isingaprovhika. Metse inokwanisa kuprovhika. Alright, so hectanga is just simple and straightforward. Chii chiri kuitika apa? It's difference of two squares hectanga. So ichazongoitayo x plus y x minus y. Wakaona kapuwa two quantities. Over one the factorize. Pane negative in between. Zvofana ngokudza zvega kuti it's difference of two squares. Now rega ichita h2 yacho. H2 iyo sezvamurungoona ichi masimultaneous equations handiti because masimultaneous equation ndo atinotsvaga two unknowns at the same time. Saka chaisolva sei? We are going to use substitution method. Tashandisa substitution method apa zvingoreva kuti x is equals to 4 plus y handiti. Remember change sign. Saka tameka x is the substitution formula by equation 1. Let me call this equation 1. Write this equation 1 and this equation and equation 2. Zvadaro takuti substitute value ya x pa equation nani pa equation 2. Ta substitute value ya x kuroti x ndiani ndi 4 plus ani y squared minus y squared is equals to 20 like this. So chicho wakuita wakuchi expand this one. Kana waka expand this one uchawana iwewe 16 plus 8y plus y squared then minus y squared must be equal to what? To 20. Yeah, vamwe ndokuziva imenge michota musarove mashort method ita long method tona. Alright, rega itiite mona apa izvo angofana ngoti 4 plus y 4 plus ani y. Saka wakuchi expand this one and daukuradza kuti wakaexpanda this one nokusvitsa. Right, wadaro wakuchitichi 4 times 4 plus y malong method yenyama jaira plus y weta 4 plus ani y like this. Wakaexpanda ichobva 16 panapa plus 4y plus 4y plus y squared. Kana wakasimplify inobva ita chi 16 plus 8y plus y squared zvinova ndizvo izvo handitika. Saka dzimwe nguva musanyanyo henyu kuda kuva addicted nemalong method anokupedzerai time. But kana malong method ariwa unonzwisisa is better apo chero wakapedzerwa time uchizwana mamarks ako akakwana. Panoti unoda kuita mashortcut usingakwanise wobva wafoira. Remember chakakosha kuti uite sei? Uite distinction yako uite a. Right, tadaro panapa mukuzoona kuti zvichakanzelana izvo. Achabva tasara tina 16 plus 8y is equals to 20 because y squared minus y squared ndi 0. Takuita change sign inobva yasara ya 8y is equals to 20 minus 16 which is 4. 20 minus 16 yakuita 8y is equals to what? 4. Say izvi handizvi. Saka pakuro tichazawo divide both sides na 8 yobva yasara ya y is equals to half. Achaka kasara ya y is equals to half. Then wakuchi substitute value ya y unoisubstitute on either equation 1 kana pa equation 2 unoita zvaunongochida unosubstitute paunongochida. But kana uri alright value ya y ndi half anditoda kuicancela because tichazoishandisa pakuprova. Kana uri munhu anoita sei anonyatsorizina kana kuti ane dzinonyatsodhonza hazvidetsere kuti usubstitutewo value yako apa pa equation 2. Why ndiri kudaro? It's a long process and because one pane ma squared plus pane ma quantities akakura. Ndowanza kuti kana wakuzo substitute pa equation ine ma values madiki. Right, ta substitute pa equation 1 kura kuti susu x minus half is equals to what? 4. So x is equals to 4 and half because change side just 4 plus half inobva ita 4 and half. Wakada uzviprove and zvinoprovika izvi. Handiti apa wakuti utakashandisa equation 1 uri kuti chi? Uri kuti wewe value ya x which is 4 and half minus half answer yako is equals to 4. 4 is equals to 4 proved. Wakada shandisa ichitiyo wakati wewe
value ya x which is 4.5 squared minus half squared. Answer yako ichaita 20. Sezvanogara chikudzai hakuna maths isingaproviki. Ndinovimba kuti mese manzwisa kuti maths inosolvwa sei. Ndo masolvera unoita zviri simple straightforward. Kuna vamwe vandibvunza kuti mudzidzisi semusisanyanya upload ma questions. And upload ma questions kana ndisina chandabvunzwa. Saka munofanira kundibvunza ndoda kukubetserai kusolva zvinenge zviri kunetsai, especially kana ari ma past examination questions. Unongondiziva kuti ase ndavharwa nequestion ichi. Ndobva ndaita sei? Ndobva ndakubetserai. Like Facebook page yangu. Makaenda pa Facebook page yangu ndopa munoona ma contact details amokwanisa ndibata nawo pa WhatsApp. Facebook page yangu Svomhu. Ndinoimba kuti mese mabatsirika. Gara mchirevisa boys vanachera. Nisiyai kutaurisa stereki mumboita zvemaths murevisa. Handiti ndokuzivai muri hanzvadzi dzangu. Nevese ramai muchirevisa. Aiwa ndinotenda kubatsirika nekubvuma kubatsirika. Orega nditi kuappreciate. Ndinoda kutenda kuappreciate kwamuri kuita vakawanda kuti ase madzisuro enyu ari kunzwisisika. Ramai muchirevisa, ramai muri mugwara. Stay focused.